Rugare. Amen. Nokuti kana yangu waiskai tapa zvinhu zvenyu. Zvichakwanonaka zvapangwazi kana chakutamba chakutamba. Nokuti chasvika pazvinhu zvani. Haleluya haleluya. Amen. Ndinokupatsai Mose. Amen. Rugare. Amen. Ndinokupatsai Mose matenga pano pachinhu ichi. Ndikafara kuona vaenzi vachiti uya vachiti kuta pano izvo zvinhu zvinofadza. Rugare. Amen. Saka rambai makadaro nekuti chinhu ichi tofanira kuti kana tichauyawo kwenyu muzotigamuchirawo zvakanaka. Haleluya haleluya. Ndati handisi kuparidza ndikuvhurira mukomana ani sese agarapo. Rugare. Zvazvakaita manje shoko iri rinogamana kudai tichipanana zvikomo zvinotambidzana mhute. Saka kana matuwewo mimi waenzi ndinokukwazisai Mose. Saka kana mauya nemiwo dzekujekenisheni tozida pano. DzekuFM tozida pano. Dzepamugodi tozida pano. DzekuCC pano. Dzekuti tiri pachinhu chimwe chete. Rugare. Tishane amataura yayi tinotoenda pano. Rugare. Kuti kana takufambira shoko iri nerimwe chete. Haleluya. Inobva yatozonyora kwekupedzisira kwayo zvakazara zvaine ngoro yechikara. Rugare. Zvazvakaita. Takazoti tafamba manje vakomana vakuparidza shoko iri. Tikanzi nini kana vakomana vakupinda time tichazoparidza nokuti vanozongotibhirira nokuti paridza kunozaruliwa vanhu vakasiyana. Rugare. Saka kana wambokundwa neumweka ndiye akukunda panguva iyoyo ndiye akugamuchidzwa chinhu ichocho. Rugare. Ndo relay yachoka. Ndo zvarakaita basa racho kuti rifambe. Ndosaka kaiswa chichi. Saka mumba yaMwari mune vakamirira census. Rugare. Saka ndatakuti kuti nhasi atiri vakatoti 40. Handitika. Kouya vakamirira dzombera chete kuti kana akuimba hosana vanombera. Handitika. Kozouya vakamirira kugonzwa vozofambisa shoko. Rugare. Nevakamirira kuzofaridzira izvi kuti vanhu vapone. Haleluya haleluya. Amen. Rugare. Simuka chikomana ndakuvhurira basa. Rugare. Ndaitira kuti vaenzi musanyara nekuti pabasa iri tavapo. Haleluya haleluya. Simuka usacheme. Uya. Amen.
wadona vamurume womukadzi umwe chete baba vakutungamirira raapostolic church. Sure. Saka baba vakamira pamberi penyu vanoedzawo mazuva ese kuti dai Mwari vazovarangarirawo nenyasha dzimwe chete idzo dzatiri kupiwawo naKristu Jesu kuti akatifira pamuchinjikwa. Ndatonzwawo vamwe vachitaura panapa kuti dzimwe dzikutotambiswa rugare. Saka ini pandakagara pasi apa ndachitoone ndikakutambudzikawo kuti nhai kune vamwe vanotodzitambisa tichitodzikumbirawo tichitopfugama kuti Mwari ungatiitirewo izvo chidoko vamwe vanotambisa rugare. Saka zvazvakaita shoko raMwari rakanaka kudai rinogona kunakira bedzi vanenge vachiziva kunaka kwarakaita nekuti haugoni kunzwa kunaka kwayo kusvika rasina kuitesa rugare. Unoona zvazvakaita hama zvinotyisa zvakanyanya kuti usvike pane vatongi vemhosva ivo uine mhosva rugare. Kana ukasvika pano pakutaurwa nezvenyaya dzekupiwa ivo uri kubaba rugare. Izvezvi tiri kuparidza nyaya dzekuti vanhu ngavasiye chinhu chinonzi kutadzira Mwari nekutaura zvisina umwari. Vamwe vanotuka, vamwe vanonyeya, vamwe vakazara nezviri mukati mavari asi vakagara muno mukereke havasi kutya rugare. Pakaita polisi panapa zvikanzi parusika panoda munhu akaba kana vamwe vakagoba unomhanya rugare. Mwari akutyei munomboya zvei makapfeka magemenzi enyu makavharavhara zvei haiwa zvina kana basa tose navo vandoikoko tose rugare. Nhai muri kumbozviona here kuti dziriko dzimwe nyasha dzekuti iye Mwari wokudenga ari kutonaisa mvura zuva richibuda richinyura mwedzi muchitombomuona usiku muchitamba naye. Iwe uri kuzviona here kune chimwe chinhu chinotyisa chaunofanira kurangarira zuva nezuva uchidhiraivha mota yako uchipfuura ukarembererwa negombe kudai so usinganzwisise kuti ndiani ari kuita zvinhu. Kune zvimwe zvinhu zvaunofanira kungotya nachurawo kungofamba chete uchikuona wabuda panze mangwana kupapaya womunzwa kutya. Ndabuda panze ndikatsika dhaga handizive kuti iro rakabvepi ini ndakabvepi womunzwa kutya kuti kuna Mwari kudenga Mwari vaita zvakanaka ndamupawo nhasi rugare. Ndiri kunzwa nyaya yekutya panapa nekuti anotya hama haapfeki gemenzi rakanaka seremurume uyu achiziva kuti wandiri kupfekera gemenzi iri ndiye Mwari wandiri kutadzira rugare. Iwe uri kumbozvinzwa here kana uchipfeka chinhu chandakapfeka ichi chikuti uri kupfekerani rugare. Hatisatamboi ndofunga vanhu havasati vamboita pfungwa ivi. Iyi pfungwa inofanira kutotanga uchiriko kumba kwako usati wauya pano uchingosumudza bhaibheri so uchisama so uchida kuenda kupi kunotamba nenyasha. Ende nyasha dzacho hadzisingori dzega dzadzichingoshedzwa panapa kuti nyasha vari kutambisa. Nyasha dzacho hadzisi dzega dzine ropa rakatofirwa pamuchinjikwa. Saka hatigoni bakungotaura nezvenyasha dziri dzega totaura nyasha dzakafirwa pamuchinjikwa dzauri kutambisa nhasi iwe usina kana chawakaita. Uri kutotya kuuya ne10 rand yawakawanirwa basa racho nenyasha futi. Iwe ndoshauti ndoita zvokuita sei iwe zvese nekuzara kwazvo zvakambozadzwa nenyasha iwe utofunga kuti waita nyasha kuti wauya kuno iwe wamuka nhasi wamuka nenyasha uya kuno kwazvo zvose nekuzara kwazvo ine zvaunofunga hazvina maturo. Chine maturo nedziri chekuti uri kuziva kuti ndine wandamukira ndine wandamirira panapa nhasi. Iye oga anofanira kurumbidzwa zvokuti uchingomuka basa rako kutanga kurumbidza usati wafunga zvekudyaba kana zvekuti ufambe uende kwaunoshandira tanga warumbidzwa
zvekuti anotengwa here, anorimwa here, aiwa hazvina kana basa. Zvinofara zvinge kunogaona chii? Iwe munhu angazviita izvozvo. Tinosvika kumabhanana kuti haana kushuma, kuti hapana kunamba akamaba, kuti hapana. Aiwa usaita iyoyo. Kune wekutanga iwe usati wavapa ari kuti tenda kuti zvandokupa izvozvo zvakakwana. Ai maivhiki vane mota ina handina, baba vana vari vanafamba vanoshandisa rugare kana vakaita mota yacho vakafambisiwa iyewo gadi yaanoziva kutanga nekuguma koiwe uchamurongera sei? Ganyanya kuita kuretuka ndizivotsamba yatanga basa tivakorire 6 mzorosha uripo usazvifunga kwapaulo pakuparidza kwake. Rugare. Amen. Ndine chinhu chimwe chandakadzidza pashoko iri. Uyu ndiPaulo. Haasi kuzvifunga panyika pakuparidza kwake. Paulo paari kuita zvinhu izvi anzi ari kupinda ari kuvakorinde uyu. Rugare. Haasi kuzvifunga pakuparidza kwake ariko kuvakorinde zvokutoti wakatomira panapa sezvandakaita izvo nditori kuno kumuchosipiri kwandiri kuno ndofanira nditoneimwe nyaya yandiri kutonzwa kuti ndaifanira ndiri kuno kufutika ndisingatofunge kuparidza kwandiri kuita ndakamira panapa asi ndichitodzwa inge ndakagara panapa nemumwoyo ndakateera kuti ndiri kumboti kudii. Rugare mwari vaparidza kana zvaasingazivi zvaasingadi kufambawo mazviri zvekuti unotodzwa iye anobva kuparidza panapa itai mafambiro echikristu akanaka vasangana emangwana audzati rugare hama. Saka ndo zvayakaita chamka iyo inotoda munhu anoti kana azvitaura obva aita izvozvo nekuti kutenda kwakoyo kana kusina mabasa kune kwakafa kana kwakafa newe wakaita sei? Iyi ndo yakristu ndo zvayakaita haikuti mabasa oganda anokofa mabasa anogara mauri ndo ukristu hwacho saka newe nekwakafa. Rugare. Amen. Rugare. Amen. Kune simba rinofanira kugara mumakristu risiri rezviba rekuti kana ukasvika unonzwa connection yekunzwa simba rekuti ndasvika pamukristu kwete kuneta wakagara mukereke. Simba remakristu akareura zvinhu zvavo zvese vakachena rinonzwika vakagara mucheche kuti umwe akasimudza nziyo akaimba simba renziyo rekuimba achiziva kuti kuimbira zvikati rakagara pamuri mose munonzwa kuti tine zvatiri kuita. Idzawani lekuti indagara padachizwa kuti kutenda kutaurwa hakusi kungodzwa shoko rataurwa asi